was this speech directed to Chiwenga achipere mushe. Panguva ino vanhu vaiva vachianalyza the political meeting yakaitwa yesterday. Panoona kuti General Chiwenga vakanga vasina kupfeka caps dzakapfekwa nevamwe dzakanga dzine maregalia eZANU-PF kana kuti mapushes for 2030. Tsanapena mashoko atona kuti even General Chiwenga vamwe vachiuchira maoko akanga akatarisa zvake pasi achinatsoratidza kuti pane zviri kurongwa, pane zviri kuplanwa, pane zviri kufungiwa. Ulikuwa subscribe or like or the bell kuti timira paendo yaBrighton Mtebuka anonyora chiti once or twice Chiwenga tried to engineer a contrived polite claim, but his hands could not move fast enough, thereby betraying a misalignment between his motor skills and emotional regulation. The content of the speech appeared to have been primarily directed at Geza and Chiwenga in light of recent events. It appears to have been bent on issuing a severe warning to them about the dire consequences of opposing the 2030 agenda, which he deliberately conflates with the Ngwarari Musangano. Chiwenga was unmoved by the threats and displayed signs of agitation, defiance, and readiness to rally his troops. Nomashikarobuda pana Vince kunyange zvazvo zvaiitika izvozvo, but General Chiwenga varatidza kuti haanei nazvo. Mashoko ari kuuya panapa achikandiwa, achitaurwa, ari kuonekwa kunzi they were directly attributed kuna General Chiwenga pamwe chete naGeza. Atiri kuona kuti these guys vari kuenda against the 2030 bid. Tikuona kuti that speech yakanga yangonangana navo. Chitiko chanyatso kuonekwa nevanhu kuti the situation panapa yava tense. Kwakungoda kungoti mikono ichipinda ichingorwisana zvayo ichingopera. Now as people are heading to the 31st of March, this has become the largest and the most planned protests atiri kuona kuti panguva ino yanga ine time frame yakawanda, vanhu vanyatso kuona ma-events achi-unfolda. It seems like this thing was being planned, but panguva ino tinoona kuti zvasiyana nakare. Kuna 2017 kuna vanhu vakangomuka vachitongonza kuti chachaya vakuva kutonzwa people have been given time, vanhu vakanyatso kuanalyza nyaya vakaona kuti nyaya iri kubva kupi ichienda kupi. Since pakatanga this year takaona General Chiwenga panguva ari acting president ndo pakatangira nawo idzi. Zvatakuona panguva ino vanhu vakunyatso kuona kuti zvinhu zviri kubva kupi zvichienda kupi zvakuva panguva yekunyatso kudecida nekutora matano akasiyana-siyana. Imboti mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Ina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.